Let's go break 1 Kings chapter 21 verse 25. Kuti Mwari vakatanga kudedzera kuti wakaita uipi hukuru nekungorora munhu iye chete. 1 Kings chapter 21 verse 25. Mapo 1 Kings 21:25. First Kings 21 verse 25. No one else so completely sold himself to what was evil in the Lord's sight as Ahab kept under the influence of his wife Jezebel. Kusvika wakaitwa naAhabu under the influence of his wife Jezebel. Akakorora mukadzi ndobva auya. Mukadzi uyu zvaaita ndopakabuda system yatinobva Jezebel system yekuti Mwari vakasimudza muprofita aifanira kunamata inzi Elijah. The spirit of Elijah is the spirit of prayer. Kuna munhu anotaura the spirit of Elijah afanira kunamata. You're speaking that day, people should be praying like nobody's business. Then you know that the spirit of Elijah is there. At one point in time, a prophet is going to Israel. So right to that you would go and pray, start praying, going all over. Then this other priest, the prophet is that evil. This woman is with the spirit of Elijah. So she doesn't stop praying. She's always praying. This one, I'm not even president of Mweya. Because how come she doesn't stop praying? Even they know that the spirit of prayer is the spirit of Elijah. Amen. But that spirit, at one point in time, akachiza mweya wa Jezebel. Jezebel spirit chakaipira ndechekuti muchechi chaimo pastor anakwatadza kuona kuti mweya wacho wakugara. Amen. Ini ndinenge mtona kutarayiwa zvaka zviripo paya zvipo idzo zvinenge dzakabata maizidedzera kuti kana usane chechi yedu kuda uende idzo dzisaona kuti mweya wachina waita sezvako. Saka spirit inotena the worship that is supposed to be God's to become personal worship. Kuti vanhu vanotendeuswa kusvika kwekuti chengeta unotaura kuti tinotenda pastor mushipe vakasu chinyeni mukati ovabvunza kuti vananamatirero vanoporesa here kana nhunzi chayakawana zvinhu vanoporesa chingura but chese chiri kutaurwa chine zita ravo mukati. Hallelujah. Simba harisiravo asi praises are coming to who? Saka mukadzi uyu chaakatanga kuita anotanga kuuraya maprofita aMwari anenge atadza kutendeuka kuti anamate Mwari wake aiuraya kusvika nyika yese yakonfuse kusvika pekuti haichaziva kuti Mwari chaenda upi. Haleluya. Vanga vakuti saka Mwari womukadzi uyu ndiye here. Maprofita haasi kuonekwa ari kuonekwa maprofita anga arapa adzurwa achaonekwa komuprofita aingoparidza arapa aenda kupi nyamba ndiye ari kungoenda achinoita sei chiuraya vanhu vaMwari. Hallelujah. The Jezebelic spirit can destroy the seed of God in a person. The hunger for the word of God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Now we can pray my scripture. Right in the 1 Kings chapter 16. Chapter 16, verse 29. First Kings chapter 16, verse 29. Ahab moved Israel. Ahab, son of Omri, began to rule over Israel in the 38th year of King Ahasuerus, reign in Judah. He reigned in Samaria 22 years. But Ahab, son of Omri, did what was evil in the Lord's sight, even more than any of the kings before him. And as though it were not enough to follow the sinful example of Jeroboam, he married Jezebel, the daughter of King Edward of the Sidonian, and he began to bow down in worship of Baal. First, Ahab built a temple and an altar for Baal in Samaria,
He did more to provoke the anger of the Lord and the God of Israel than any of the other kings of Israel before him. Hallelujah. Zvinonzi wakaita uipu wekuti akaprobha Mwari kufura vamwe vanhu vese vakamboita uipu kumashure nekuda kwekuti regai ndikudze zita rekuti Jezebel simply means Baal praiser or Baal worshipper, munhu anonamata Baal. Hallelujah. Kana kuti Baal exalts or Baal is God, ndo zvarenga ureva sere mukadzi uyu. Saka mukadzi uyu auya arorwa, Bible rinotaura kuti mukadzi anofanira kusubmita pasi pemurume. Handiizvo zvitaura kuti the dictates of the husband should be the yardstick of what is called that family, or the chinotaurwa nezita kuti family, muti family inonde baba ningi panofanira kuita the traits of the father figure. Hallelujah. But uyu akasingamirira izvozvo, ndiye akasvika akachinja murume akamputisa zvose zvainamatwa Mwari wake chaiye, ndokuti vakona altar above ndobva vatanga kuvaka vavaka these altars, ndobva vaitanga kuda go against the prophet of God Fire. Maprofits ake actually I minister to the Baal temples, vaipwa mari vachifitwa kusvika nyika yava deceived to the level yakusvika kuti muprofita ane mari ndiye wamari. Zvinonzi vaifitwa mumatembo naye vai 400 and 500 veashirapo 400 vakavaibvawo 900 maprofita aifitwa. Guta rese richivaona vakapfeka maguchi vanika zvavaita kwete kuti mari yakashata, but zvakapetokomini yakabhirivhiswa kusvika pekuti vaone pfuma kuti ndomwari. Saka vakatarisa maprofita aya vakabva vavhiringika kusvika munhu wese waakunamata Bhaari. Ana Elijah maprofita aMwari avachaonekwa. Hallelujah. When this started happening, Jezebel, after constructing the altars, there is something that I want you to see. When you are in a couple, when you are a married couple, when you are not in good books, I mean, or when the wife is not submitting to the husband, spiritually it's adultery. Indakabuda pano ndakaita kune famba ndakaipa mani, handizvo ndinowira naipa pasi chakiwirirana imari, handizvo hatina kurorana asi mukadzi wangu, asi tiri kuwirirana nekuti pane mari. Saka anongova anoteerera chete or anova submissive to the level of how much I'm giving. Paanongoona kuti mari yapera kana ndana ndiri kumba kwake yebo tinofandwa basi kuzibulamba mangu vagarisa muno kawanwaindiswingiswingi hani mazumari wezuro kozvabva kupi. I only submit to the level of how much you are offering. A woman who then is no longer submissive, who only looks at what he or she is gaining in the relationship, spiritually has become a daughter. Because I don't want to tell you something, no one needs, but these people are not us. Jesus. Hallelujah. Some people don't see and don't understand that marriage, instead of becoming a blessing, it can become a gift. Amen. First Peter chapter 3. Inoti bata vakadzi venyu muhutera kana kuti bata vakadzi venyu mushe, nekuti makasavabata mushe zvinonzi vanovhara munamato. Unovanzisa? Saka kana Mwari vakatarisa vari kuona a relationship that is not functional, the husband or the wife is not submitting under. Hallelujah. Saka chavari kuona ipapo is a relationship yakafanana neyekuita navakoma nekubhawa. Inowanza kugara naye mazuva anofundisa asi hatina kurorana umuti ako nechemunhu chiurechi otoona saka zvichiitika iyi kuti hano pana chikafu chinongourinana say it will never become a blessing, it will be like a curse. Hallelujah. Because in the spirit is filthy. Hallelujah. Saka mukadzi uyu akasvika ndobva aita override the husband to the level that the husband was useless. Should detect what is going to happen in the kingdom, and that relationship become an adulterous relationship in the eyes of the Lord. No saka Bible inazama kuti pane uyipa
wese wakaitwa nevamwe vanhu vese uyu akaita wesu. Nekuti munhu waMwari, mwana waMwari akagadzwa kuti ati munhu waMwari, asi chakuitika ndechekuti mukadzi anogara pamafunguro ndiye waakutonga, ndiye waakuita zvese. God is no longer seeing that order of his glory. The Bible says the glory of Christ is the man. Hallelujah. Amen. And the glory of a woman is the man, or the glory of a man is also the one, the woman. Hallelujah. Amen. That order, mudzimai ari pasi pomurume, murume ari pasi paJesu, Jesu ari pasi paMwari. Jesus. Ndiye vanenge vachitarisa kuti vaone kana kuti ndimutende, vakaona isisipo iyoyo ndikuona kuti vari kutaura kuti this one is filthy spiritually. Saka yanga yakunzi this one was what you call spiritual prostitution chihure munyika yeMweya. Haleluya. Mwari vakamutarisa vakati uyu ndo uyipo usati wakamboitwawo. Hakuna chakataurwa naJerobhoamu nemurume wake mubhaibheri chakaitwa iye mukadzi ndiye aingovhunza ko ndiri kuona wakagomboka wangu oti hazvina handina kufamba mushe ndaenda ndinomutenga munda pasera asi muridzi wemunda andirambira chikonzaiwa hausiri wemambo iJezebel hausiri wemambo zvakanzi ndini zvakandaiwa nyarara munda ndinoudzora ndinowana ndokubva aenda ndokutotora vanhu akati endai munonyepa kuti nabva ndatuka Mwari. Kana mataura vanhu ndatuka Mwari momutora momutema nematombo ndokubva atorwa Nabhati ndokubva aiswa papesaka Nabhati anonzwa ndituka Mwari pasera. Bhaibheri rinotaura kuti the witness of 2 or 3 very big established ndokuya mawitness matatu ndokuti etamunzwa ndokutorwa munhu ndokutema nematombo atemwa nematombo Jezebel ndokubva aenda kune murume zvakanzi chirega kushema munda ndatenga. The Jezebelic spirit is so cunning and evil to a level that it can bring deception to a level you are not going. The whole world will believe that you are so evil. Mutenda musha nomwekidza muroi iwe nokuchibvunza kuti nai Mwari ndakamboroya wani panobatwa chikafu nodaiwa musamubatise chikafu anondisira mushonga pane chavanomboitera chakashata. No, there is a spirit that is following you and the spirit amplifies evil that you don't have. Nabal was innocent. Nabal did not have anything. Ndikwanise kukutengesera munda ndomadzibaba angu sekuru wangu vari maipapa ndochine zvazvisingakwanisi kukutengeserai chadaikuma handi ndimi mambo izvozvo ndozvakaita kunzanzi atuka Mwari. Guta rese rakabvuma kuti atuka Mwari ndatimwe matombo. Hallelujah. Amen. So when you understand how this spirit functions, don't be too quick to a church and call it a Islamic church. You may be made to believe that there's a satanic organization there, yet they are trying their best to come out from the jaws of the Jezebelic spirit. Amen. Vakabatwa nemweya iyoyo zvokuti ari kuzama kupuruva kuvanhu kuti aiwa tiri vanhu vaMwari vati zvichiramba. Hallelujah. So when you see people who are saying you are a spiritual organization, don't be quick to put tags upon them. Hallelujah. Unless it is God who revealed it to you. Amen. Hallelujah. So this woman ain't Jezebel. Ndakuti tiverenge book of Revelations. Munonzwa zvanangotaura kuti inokwanisa kumasipalita anokwanisa kuita great second Revelation chapter 2. Revelation chapter 2. Church here, the church of verse 19. Revelation chapter 2 verse 19. Revelation chapter 2 verse 19. Yes. The message to the church in Thyatira. Write this letter to the angel of the church in Thyatira. This is the message from the Son of God, whose eyes are like flames of fire, whose feet are like polished bronze. I know all the things you do. I have seen your love, your faith, your service, and your patient endurance. And I can see your constant improvement in all these things. But I have this complaint against you. You are permitting that woman, that Jezebel, who calls herself a prophet, to lead my servants astray. She teaches them that Jezebel to lead who?
my servants. Ava vari kutungamirwa kuti vazvisina umwari havasivaedena. Ma-servants aMwari, mafundisi, madhikoni, vanonamata nendimi, vanoita kuti zvifaye muchechi. Ndovari kunzi ndovamuri kutendera kuti mukadzi uyu avadonzere out of my presence. Hallelujah. Continue reading. I read again. But I have this complaint against you. You are permitting that woman, that Jezebel, who calls herself a prophet, to lead my servants astray. She teaches them to commit sexual sin and to eat food offered to idols. I gave her time to repent, but she does not want to turn away from her immorality. Therefore, I will throw her on a bed of suffering. Those who commit adultery with her will suffer greatly unless they will repent. Hallelujah. Amen. I still remember this at the time. I went to visit a certain church. Then there, when I was making my declarations, when I was doing declarations, there was a young man who was standing there, was wearing a suit, shungatai yake. When I'm busy doing declarations, the young man fell down. People looked at him, and I continued doing my declarations. And then after that, the young man came and said, "Hey, Pastor, I want to be your son." I said, "Okay." And you know my concept of understanding what a son is. Not someone from the blues and come and say, "I want to be your I want you known." It never works like that. You know, when Bible has not worked like that. Somebody has to go through and understand the doctrine you preach, your character, your way of life. Then the person can say that you are my father. Hallelujah. It's okay. So that's not for a church. Not for a church. It's a church and not for it's okay. Let me pray for you. And then the wife came, and the wife said, "Pastor, you know, I've got a concern over this man. Mune kuti akagenda sakabizi maita mafadisi aimarana majuzi udangopinda mazviri apinda mazviri. Obviously the devil does not play games like this. Saka zvanga zvakuita nezvokuti hanzi anomuka manhira ndati mazino anga ari kuvamudaropa. And you understand? Saka hanzi kuti zvipera anotenga red wine yayo inodhura ingiri red yayo obva amwe hanzi anoka ndanayo. Munhu yakada kuvhura chiwo asi ione zvaro bvudzi kutaurwa anorara naye anogara naye kuti auyo hamuchakakwanisa kugara naye ndakutobva. As we speak, I'm no longer staying naye ndakabva because uyu he craves for blood. Yet to me he's coming, he wants to open a gate. Okay, what if today as we speak he has already opened the gate? What do you think is happening? Instead, when I'm preaching the word of God, it's not only words that are coming to you, it's the spirit that is in me that is also coming to you. So revelation, know that there is always the spirit that follows the word. That spirit can be of God or of the devil. Hallelujah. So you understand that this kind of spirit can influence even those who are meant to preach the gospel. Hallelujah. Saka, you know, this woman, another on Revelation, she calls herself a prophetess. I told you that the Jezebelic anointing can masquerade as a minister of God, yet it doesn't have anything to do with the anointing. But people who lack discernment, whenever they see that, they think it's the Spirit of God that is at work. Hallelujah. I want you to open this scripture. Elijah. What happened to Elijah? I want you to read 1 Kings chapter 19, verse 1 to 4. 1 Kings chapter 19, verse 1 to 4. Elijah flees to Sinai. When Ahab got home, he told Jezebel everything Elijah had done, including
prophesied this message to Elijah. May the God strike me and even kill me if I by this time tomorrow I have not killed you, just as you killed them. Elijah was afraid and fled to his life. He fled for his life. He went to Beersheba, a town in Judah, and he left his servants there. Verse 4. Then he went on along into the wilderness, traveling all day. He sat down under a solitary broom tree and prayed that he might die. Hallelujah. Muprofita wa Mwari atiza Jezebel. Aenda pasi pe munda yakuna madaudo Mwari rega indife. I'm saying when the spirit, this kind of spirit attacks you, you can have suicidal thoughts. Yes. Hallelujah. Basi tena kuti udzidze panyaya ya Elijah. Mwari wana kuti tiza ndiye akatiza. Hallelujah. Pane nguva yakanzi naMwari Elijah akataura kuti for 3.5 years akunaye kusvika ndataura ndani. Mwari ndobva vamuti chiwanda havana kuti mutyi. Vakati exclude yourself from vanhu kuti vasakuona. For 3.5 years Elijah anga asingaoneka ngari masango achinamata achigara ikoko. Izvo ndinozoona pana 1 Kings chapter 17 paakanzi naMwari enda unohwanda akanohwanda. But apa amirirwa Mwari vanhu vese havachaziva kuti Mwari ndeupi. Maprofita ari kupenya nemaprofita ari mumapapa zvakazvazvinhu nekuti pane murume anonzi Obhadhaya anga ari mukuru wehondo akatora 100 full of prophets ndokunomaisa mubako ndokuti ari kumafidha kuti asaurayiwe naJezebel. Haleluya. Saka akamahwandisa kwakamina aya 400 the Baal prophets and 500 the Ashera prophets. Ndo aifidwa, ndo aifamba achioneka kuti maprofita aya akaya zvakarongeka zvinhu zviri kufamba. Vanga vati yardstick of spirituality. Unotaura zvinotavadza ndechekuti wakabvunza munhu wese izvozvi kuti munoziva muprofita ani waanotaura ndiye anoonekera pamari nezvinobatika. Hallelujah. Why? Because it's human nature to be attracted to resources and to use that as a yardstick of spiritual prosperity. Kuti munhu arikudira Mwari arikuropafadza nemutare zvinoita sei zvinobatika. Mubvunzo ndeyekuti hakuna here vakaropafadzwa vasina zvinobatika. Haleluya. Hakuna here vanoshandiswa naMwari vasina zvinobatika. Haleluya. Saka unoona kuti vanhu vanga vaconfused kusvika pekuti zvava kufanira zviitika mazuva ano. People may defend the person of God but they defend because pane zvavakaona zviri kuvanakidza. Hallelujah. So this prophet vanga vakumasquerade nevanhu vaiona. Elijah ndobva vaya ari wani ari kubva musango ndokubva vari kubva kumatafura kwavo ndokubva ati akumanya kana Mwari ari Mwari kana Mwari wenyu ari Mwari ngaanamatwa ari wani kana wedu ari Mwari ngaaonekwe. Saka ngatisei mombe apa padonhe moto kubva kudenga munotaura mwana Mwari wenyu unoedza moto the gate of Mount Carmel. Zvinonzi vakatora bhuru ndokuisa ipapo maprofita abhari ndokutanga kuimba. Vakaimba vakatanga kuzvicheka vanhu voverenga magwaro matheologians vanodanzi vakaenda into a mood of ecstasy kuita kunge vanhu vasvikirwa anzi vakatanga kuzvicheka nemapanga kuti Mwari wavo aone asi Mwari wavo havana kuuya. Kusvika pekuti Elijah akatanga kuvatuka kuti pamwe akarara imbisai pamwe aenda kuhorite mudedzei zvinhu zvakashamatadza asi hakuna chakaitika. Elijah ndokutora bhuru riya ndokudisa ipapo torai mvura dirai ka4 ndokudira mvura ipapo huni ndokutota mombe ndokutota ndokumirira nguva yeoffering. You waited specifically for the time yaitwa offering midday. Ndokubva ati kana murimi Mwari donhedzai moto udye chipiriso ichi. Zvinonzi kwakanonha moto wakadya bhuru racho ukadya nematombo ejecha. Haleluya. Zvaitika sekudaro ndokubva ati batai maprofita abhari neesedi ashirapo vakabatwa vari 900 vakatanga kuchekwa vanhu vachitedzera kuti Jehovha ndiMwari. Saka Jehovha ndiMwari zveshuwa. Zvikutaura kuti vanhu ava vanga vasvikiswa pastate yekuti Jehovha vanga vasamonesa Mwari. Vanga vakutofunga kuti Mwari chaiye ndouya kukudzorana. Zvinonzi vauraya vanhu vakadaro. Elijah mweya waMwari ndobva wamubata. Zvinonzi wakatora hembe yake ndokupeta ndokumhanya kupfuura macharioti. Amhanya kupfuura macharioti wakunomhara kwaamhara ikokoko.
zvaitika kumba ndokubata mukadzi wangu zvaitika kudonoka zvakakumira mushi zvakanzi naJezebel chii chaitika zvakanzi Elijah wauraya maprofita ese kwadonha moto kubva kudenga Mwari wake adayira arikunzwa zvinhu asi dakukuti uone zvinoita mweya waJezebel no matter how powerful the man of God is devil still in the power of God it does not consider that mweya uya una basa nekuona simba la Mwari nekuti ayari mumwe munhu akavhunduka kuti aiwaka moto wadonha maudenga hapana batidza vanhu wadonha ukapisa uri dzakatoka akati hazvina basa izvozvo maprofita angu auraya aya ndobva atora meseji andinodza Elijah kuti ini kudai nababa wangu kudai ndikakubata ndakupukuta zvokuti zvawaita maprofita angu Elijah ndokuona kamunhu kari kuuya akati mhanya akafunga kuti kune good news kunzi pamwe takutokudedzai kuti muve profeti wokupalasi kusvika munhu ari kufembereka zvakanzi chii zvakanzi pane meseji taurai zvakanzi ndakakubata yanzida kuundu zvawaita maprofita angu zvaita kukuita ndinonakucheka enda zvinoitika mangwana usiku mupenyu kuti afunge makusenzeni ndatofa ovatiza arudisi kumhanya asvika ndokwaasvika apa ndokwaasvika ndokagara pasi pemuti ovatasi anokudenga kati ai Mwari ndoraya zvangu ndofira zvangu arutiza kuuraiwa aita pasomuti akunduraya ona munhu anokuonera kuti aiti zvisina kuzuraya unomuzonouraya nei hazina watinda zviye hakuna munhu anotaurana nazuraya wakatondoaitidzira kuti hai ndipaka upenyu wandomera ndoda kuzuraya ndokubvunza uda kushandisa chii ndakanzwa dhoroga yemachaina iri pasta because hausina kuzuraya nekuti dai aikakufa aiwira vadari kuzwa kuti ndina kukuuraya zviri izika munhu akakutambira mudzibofu vandakatoona kuti no munhu ari serious ndobva atiza ndobva aenda pasi pemunhu akati aMwari kana zvakadaro ndiuraye zvangu ndife zvangu because ndoraramirei ndanga ndichinamata I've been serious for the things of God and that's what most people face they become money when it's you just zvaMwari agonamata agoita kuti pandanamata paka unochakaita zvinondwani oya mweya uyu unenge uchithreatena to kill the financial to kill the marriage to kill everyone kusvika kuti anozvibvunza kuti Mwari saka ndiri kugonamatirei wasvika mweya uyu ndozvaunenge unoprovoka kuti unotanga kufunga masuicide wakoti kuti Mwari saka ndoraramirei rega ndife apa nyamba wapushwa the manifestation of the Jezebelic spirit has become a new thing kuna Elijah Mwari ndobva wapia kwaari wakati uri kutizei era yakaita Elijah ndo era yakaurayisa John the Baptist because mweya waElijah ndo mweya una John the Baptist handi uya ari kuudzwa kuti wadatira maprofita angu mutsipa iwawo wacho I'm going to kill you ndobva atiza Mwari ndokumubvunza kuti watizei uyezve watizei nokuti havana kutitiza iye ndobva ataura akati aiwa ndanga ndiri serious ndanga ndichida zvinhu zvaMwari ndaitawo zvaMwari wandichinamata osei zviri kudai Mwari havana kupindura ansa iyoyo vakangomuti iwo tora zodzo riri pauri unopa pana Elijah onamatira kuti Jehu onamatira mambo ndichakudza vanhu vatatu vavo obva wafa avaona kuti zvinenge zviri sira ndokunodedza ndokuita saizvozvo patida kuti waone kuti Mwari havana kufanira kutiza kwaaita takasiuta munhu ainzi Elisha kumashure kwaElijah akangotakura mweya uyoyo nekuti ndo akasira mando vaipeleka paiwo zvinonzi Elijah paakauya achitorwa nechamupupuri Elisha anga ari pasi ndokudedzera kuti my father ndobva vatoledzwa mando iyo ndobva aibata zvinonzi vakabva varova pakati pemvura achiti where is the God of Elijah ndobva vavhurika pakati ndobva aziva kuti simba ranga rina Elijah mweya wakaeledza haleluya mweya uyoyo waapari ndokufamba makore achitominana achiita zvaaita ndobva afa last time ndakakuudzai kuti wakafa kudaro zvinonzi kwakaitira honde rimwe makore wakaita honde vanhu ndokubva vatanga kutora zvitunha vachirasa umwe munhu ndokubata chitunha ndokunochikanda ndokubatakuona pamusoro pemagogo aElijah chinhu aElijah pandakanouyira pamusoro zvinonzi chitunha icho chakarwa
kudzoka zvakare nekuti wakati unoda musoro wako iye ndokuvatiza. Haleluya. Zvakanzi ndokuvauya musikana ndakatanga kutamba kusvika mambo wabvunza kuti unodei ndikupetete chaunoda. Zvinonzi mweya uya haana kuona kuti the same Jezebelic spirit yaimutera kuti Jezebel kuna kings akati ndakudambira musoro sezvaita vaprofita angu iye ndokuvatiza. When you run away from the Jezebelic spirit, you open the door for generation. You open the door for generation. Saka haana kuziva kuti mutiziro waita ndikada vamwana vabvunza kuti watizirei. Yakataiona machiriziva kuti no, why did you run away? Hallelujah. So whenever you are dealing with such a spirit, what you fear, what you treat as your fears, will be a door that protects your generation. Hallelujah. Do you know what I mean? Don't miss your secrets. I think that's what one of us here. Shitaita mushi. Kaka personal tundu. Akavizwe kana ngangori posungoti zvine sendoita zvamba saka ndifudzunura. Hallelujah. Ikako uri kutya ikako. Ndoka uri kubvunzwa naMwari uri kutyei. Because they know you could be fear you will nothing. You are opening doors for generation. Hallelujah. Saka Elijah anakuzoona kuti avhura door. Richadzomotera kuti pane mweya wake pane mweya uri kutera waJezebel. Nekuti wautiza ka. Hallelujah. There is an African prophet that says, he who runs away stands to fight another day. We are not teased. You are going to fight the battle. You are better off confronting the enemy and dealing with the weakness. Hallelujah. People keep secrets, but they don't know that they are spiritual goals. Hallelujah. These days have developed the habit of asking people, before I pray for you, what is your way down here? Because the Bible says, confess your sins to one another. There is a reason why the Bible says. Hallelujah. So if you don't confess, it will become a door. We pray for you, but still you are in bondage. Hallelujah. So Elijah did not understand that what he is running away from is going to cost the life of John the Baptist. Because his faith never left. Hallelujah. It was with Elijah, it was with John the Baptist, but John the Baptist lost his head. Makora afanga. Because we have generations. Kuti vadzidzi vatobvunza Jesu kuti ane mweya waElijah wacho ndiani? Nokuti zvandakaudzwa nemaprofita vakati mweya waElijah unotanga wauya musati mauya kana muri Mesaya. Elijah akauya nguwai? Zvakanga hamuzivi kuti Elijah akauya kare. Matthew chapter 17 from verse 10. Then his disciples asked him, why do the teachers of religious law insist that Elijah has returned before the Messiah comes? Jesus replied, Elijah is indeed coming first to get everything ready. But I tell you, Elijah has already come, but he wasn't recognized, and they chose to abuse him. And in the same way they will also make the Son of Man suffer. When the disciples realized he was talking about John the Baptist. How come you are the first to come? Elijah is to come first. And the Bible records that then he said, surely I tell you, Elijah has already come, but he did not recognize you. Hallelujah. And they perceived that he was talking about John the Baptist. And truly John the Baptist came the spirit of Elijah. Yes. Hallelujah. So what you keep as a witness, what you keep as a personal secret, can become a doorway to demonic entrance. Can become a doorway to your misery. One thing that people don't understand is one thing. I'm sure people were seeing this other day. I'm sure last month or one, we do a different service. Somebody
there's one influence of Jezebel. The spirit of Jezebel is so miserable. Jezebel mvira wakaita ukandi wa pasi. Mwari wakaura kuti uchananzwa nebo. Haubiti. What you believe by dogs. There are some people when you have to associate anyone. I know that. But when you have to see yara boshitwa, don't have to let go pass. Akunyara kundoshika simba. Yes. Amanga grew up, and the way we change way to mujib. But we don't get so get on the society that you used to live around here. No one to know why. This one that is one of the determinant. Yeah. Look at my sister who is saying, hallelujah. So anything that you think is success spiritually, pray, God, is this the right goal? Ask God, is this the right goal? Not this far, but in part of what this woman in the book of Revelation, she was a prophetess. As a matter of fact, I know she didn't profit as I didn't see. As one is I want visa. This is why only that it. I don't want visa. And when the devil isolates you, look at Elijah. Elijah can't go isolate person. So for them to find out that I don't know. When Marino Rai, one prophet, I could not get the motor to get out peace and Jezebel watch. I can't tease her. Marino Umbogan what chese. What do you mean? This kind of a spirit can manipulate a man. All the opposites of the woman can manipulate the woman, can abuse the woman to the level of the woman. All the people in the church, all the men and women. Why? Because when this spirit comes in, it does not respect people. Pray before you get into the relationship. This spirit can manipulate people. Some people have fallen prey of people who have this generation. It can pretend. If the spirit is deception, Jezebel, Murumaka Africa, the West, Murumaka Africa, mwana wake ndo vazi wataura ya mwana wake. Ndo vazi utukuruku ya muna watakukuraya. Unazataka ikasini. Sino tu wakazora makeup. Ndo kuno pose hapa wini. Yeah. Kuti murume ya mwoni adone futi. Jesus. Imbofuka kuti yo mwana wako urukuzwa tu mwana afa. Unopata wako historia mariro. Yeah. Basi kwete maya kaenda pa window. Ndo kuno pose kuti akuya zonura ya watu anyatoona. Kuti siyeyo simbio. Imbofuka kuti mwana wake. Kuti vaone kuti ona uyo munhu wemuna uraiwo. 2 Kings chapter 9 verse 30. The death of Jezebel. When Jezebel the queen mother heard that Jehu had to Jezebel, she painted her eyelids, fixed her hair, and sat at the window. Verse 1. When Jehu entered the gate of the palace, she shouted at him, "Have you come in peace, you murderer? You are just like Zimri, who murdered his master." Jehu looked up and saw her at the window and shouted, "Who is on my side?" And 2 or 3 eunuchs looked out at him. Hallelujah. Is muna atuma kunze nanoraya munhu. Akunze vanhu Mwari akatara kuprofita kuti Jehu vanhu vachaposwa naElisha iwo ndocho wapedzisa. Auya kuzomuuraya but mukadzi izvozvo wakazora makeup ndokubva anotozvigadzira ndokubva anogara paunhu kuti amuone. Haleluya. Zvikutaurira kuti handi mweya wanga uri pana Jehu akaudzwa
Yeah. Those are all teasers. Yeah. A reason you are running away from a door that God cannot bless you. Let's you without pass the spirit not built it. I just want to bless you. But one more night, that's the night of the money to receive. Not built it back. There are certain things that you do as a child of God that disempowers even the men of God who lead you. Jesus. Even when I'm standing here, no matter how God can move, as long as you keep personal secrets, as long as you keep personal doors open, I'm useless to you. The day that you close those doors, you have empowered me. Yes. Knowing the last time you would be a person telling you the pastor, I'm going to pray for you. Definitely I'm going to pray for you. Nyamba iri kuti marriage munhu haadakuda kuya kuda kumutakuya ndochiti arakuchema kuti pastor mumwanja kuti akaenda akazonditiza ini ndinokondomata ouya ndazvikufamba pastor asadzoka you have opened the door. Muda kutoka mumwe munhu apo kushandisa pastor stili vaya niti Hallelujah. So you understand that there are personal things that if you don't close them yourself, you are actually disempowering God for your will. Hallelujah. There was a time when God said in the Bible, when you go and conquer the city of Jericho, don't take anything from that city. Because it was the first city, God was teaching them the first principle. It's the first city, every firstborn thing belongs to me. Mwana wese firstborn ndo wangu. Chete chikuti wechifuyo zvese ndezvangu. Ndobva wanzikana mapinda muguta rekutanga ramuchakonga. Don't take anything, it's my city. Vanhu ndokupinda. Zvinonzi wapinda muguta imomo. Rimwewo ndobva ramuzvomora zvinhu. Ndobva rapa. Vakangoma chitende zochichira. Vanti nechibhawo chegoridhe nanoenga bhuku yaJoshua. Atora zvinhu akaviga kutende kwake. Hakuna muona. Joshua akamira pamberi ari kuti musabatikana chinhu muguta umu. Guta iri nderamwari. Because if the first is blessed, kwese kwati kuenda umu, the rest is blessed. Havana kunzwisisa the principle. What did they do? Ndobva apa nokuchiva rona chichira akataiwa indena nacho ichi. Mwari ane basa reni kachira nekabhawo. Apa yet that is the door that is opening for the whole generation of Israel. Zvinonzi vaenda kuhondo neguta rererere ai. Zvinonzi vakarwa hondo vakarohwa zvisingaite. Joshua akapfuga akabharira hembe akachema kuna Mwari takutadzirei. How can you bring us kwataba kwese kuya kutipedzisira vanhu? Zvakandama amongst you there is someone who has taken things from the city that I told you don't take. Ona vanhu vakafira munhu yakabakachira kazvinomarisa bate. Saka zvadiro kutaura izvanzi kuzotaura. Listen to me and listen to me by the Spirit. When you open doors, excuse my friend, there was a woman that I know, she used to masturbate using seed. A personal secret. Keeping it to herself. She would go home and do those dirty things. But at the end of the day, things are not okay everywhere she's going. But she's not seeing that there is a door that she is open personally. Amen. A personal secret that you will never reveal to anyone. Amen. When the Spirit of the Lord said there is someone like this, she never stood up. After service, then she comes and Pastor, it's me. The Spirit was in the church, not me. And you know what church? Who knows the pastor with the way with my pastor is driving people? Deal with personal weaknesses. Hallelujah. And you close unnecessary attacks. Hallelujah. The Bible says resist the devil. Do you know a word that is written water resistant? It's watertight. It doesn't mean mvura
haipinde, haikwanise kupinda nekuti yakavharika. That's the term resist. Saka ndakatora kuti wachinonzi water resistant ndakaikanda mvura. Hazvirevi kuti mvura haisina kupinda. Hazvirevi kuti mvura haigone kupinda. Inotoda kupinda nekuti ndo basa rayo kupinda pese pakavhurika. Asi chairi kutadzira ndechekuti wachi is sealed, is resisting the water. Hallelujah. So when the Bible is saying resist the devil, it's saying close every entrance and Hallelujah. Hallelujah. We want to pray. Today is a different day.